Hello baba Makadi. Tinofunda makadiwo mana. Ndiripo hangu. Ndati nhasirega ndimbofonera sekuru Mvurumu tinzwe kuti iko zvino pane urongwa here wavepo panhau yaMunyaradzi. Hakuna zvati zvachinja kana urongwa hakuna, takangomirawo isusu asi chatinongoziva ndechekuti Munyaradzi ari kukwekwe kumochari. Okay, saka iko zvino kukwekwe hakuna here zviri kumboitika? Nyaya dzenhema mwana wamai angu dzinondinetsa. Kukwekwe kunonzi kune mabhizinesi vari kuti vakapinda mumashopu mavo vari kuwana makazara vanhu vatorwa vavasingazivi, zvichikonzerwa naye Munyaradzi ndichingazivi kuti chokwadi here iri kutaura. Munenge makazara vatorwa? Halo? Mati munenge makazara chii? Vanhu vasingazikanwi kuti ndevekupi. Vanenge vachitenga here? Vanenge vachiita sei kunzwa kwamakaita? Vakangogara vasina kana hurukuro. Alright. Saka iko zvino mapurisa ari kuti kudii? Hakuna kana information unombobva kumapurisa, kubva zvakangonyararana nhasi hakuna kana zvavanombotaura. Isu hatigoniwo kuti tivabvunze kana kuvafonera tichivabvunza. Okay. Saka mhuri kwaMuchechetere yati yamboya here kuti mumbotaurirana semhuri? Since takapesana navo hakuna kana one wavo ambotauya kumhuri kwaMvurumu. Okay. Pane meeting kana kuti musangano wamaiti muda kuzoita naChief Njelele wakazobudirira here? Haugere kubudirira nanhasi havasati vambouya. But ivo vanoti nyaya yacho inorema sei patakambovafonera. Okay. Vamwe vanga vakuti pane chiitiko chakaitika zvakare kuZhombe ikoko chemudzidzisi akafa paRio Tinto. Vanhu vakawanda vari kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vari kuti munhu akauraya Munyaradzi kana kuti vanhu vakauraya Munyaradzi ndivozve vamwe chete vakauraya mudzidzisi uyu. Hatizive kuti zvati zvambosvikawo munzeve dzenyu. Isusu takangonzwa kuti mafingerprint akabata Munyaradzi ndo mamwe chete akanga akubuda pamunhu akaurawa kuSt George ikoko. Okay, saka zvichiratidza kuti maybe vanhu ava vane chekuita nekufa kwaMunyaradzi ndivozve vamwe chete vane chekuita nekufa kwavamwali. Saka iko zvino tichitaura isusu panhau dzekurayiwa kwevanhu muZhombe. Ndinopupura kuti mapurisa haasi kuita basa nemazvo, vanenge vari kupiwa dzimari dzinorema. Saka kuti vaete panyaya dzekuurawa kwevanhu munzvimbo yeSt George havana kana action because vari kubhadharwa mari. Tofunga vane maklemu emigodi ndo vacho vari kutobhadhara dzimari kumapurisa. Okay. Ndachida kubvunza kuti vamwe vari kuti ivo sekuru Mvurumu vadii kungotora mutumbi waMunyaradzi vaviga? Sekuru vaMvurumu havasivo vega, kamhuri kwaMvurumu yese iri kuramba nyaya yakadero. So chidzidzo chatakatsidzirana ndechekuti zvakataurwa naMunyaradzi achiti hamuviga muna rudzi nemi ndo zvatinongoteverera kwaari zvido zvake. Okay. Pane imwe mhuri yakatifonera yakafirwawo nehama yavo kwaGutuko vachiti aiwa tinodawo nhamba dzasekuru Mvurumu vatitsanangurire kuti Munyaradzi kungomuka kwaari kuita kana kuti kutaura kwamakanzwa izwi hapana here zvamakaitawo semhuri kuti hama yenyu imuke? VekwaMvurumu havana zvavakamboita kwaari Munyaradzi. Ndofunga kuda kuberekwa kwake kudzinza rekwavo ikoko kunongo hatina kana zvatakamboita tichiita paari kuti amuke kana kuti adini. Okay. Vamwe varibva vati hanzi aiwa munhu akaisirwa demo paakaurayirwa ipapo anomuka. Saka daunza kubva kwamuri kuti hapanawo here kana demo kana zvimwe zvakaiswa pamakawana Munyaradzi ari? Hakuna zvakaitwa munhu wamangu.
Okay. Saka iko zvino takatarisa nyaya yamataura ekuti munhu ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nekufa kwamunyaradzi ndiye zvakare ane chekuita nekufa kwavamwali. Poitwa sei muri mbiri imimi makatarisana nechiitiko chakadai? Isi tinongomirira kuzouya kwavo. Handiti paya takambotaura tichiti kunyange kukapera 5 kana 10 years tinenge tangotarira kana ivo vachikwanisa kunoviga sokutaura kwatakaita pamatare emabheshe vanokwanisa kungonoviga havo roizini vakada kunoviga nemabhanditi zviri kwavari because isusu hatisi kuda kubata kunoviga nokuti akapa mhiko yokuti hatimuvigi iye nokuti hatina kukama naye. Ivo vane kukama naye kana vada kungoviga vanogona kungonoviga havo. Okay. Saka iko zvino mashoko enyu ndeyekuti kudii kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndinongoti tinongomirira takatarira zvido zvomusi zvaakataura achiti hamundiviga muna rudzi nemi. Ndo zvatinongotarira takatevera zvido zvake iye. Isusu kuti tiite zvekumanikidza kunomuviga hatikwanisi tinogona kungoparara nokuti hatisi kuziva chii chinoita kuti munhu amuke achirwisa zvaari kurwisa zvacho. Isusu hatina kana zvatikamboitawo kwaari kana kuisa ruoko rwokuti hanzi toisa demo ramataura riya kana kuita imwe action yatoita hatina kana zvatikamboita. Tinotorwa nehana nezvakaitika zvacho kuti munhu anotaura iye afa. Okay. Vamwe vari kubvunza kuti sekuru makazomboenda here kune tangi kana kuti tengi remvura raibuda ropa kuti munoona kuti zviro kwazvo mweya womunyaradzi here kana kuti haana kuzombouyawo here kuhope muchitaurirana naye achikuudzai kuti zviri kuitika izvi zviro kwazvo ndini ndiri behind? Kwandiri muhope haana kumbouya kana inini kuenda kutangi racho handina kumbosvikapo. Veukama vamwe manext door ndo vakaendapo vakanoona chiitiko chacho. Pari zvino handina kana nyuzi dzandiri kunzwa kudii nenzvimbo yacho. Tiri panzvimbo yakangoda kubatana, otherwise pane 6 kilometers kusvika panzvimbo yacho. Handisati ndambosvikapo asi kuitika zvakaitika zvekuti tangi raibuda juja ropa razemberwa nedhongi. Okay. Saka ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo kuZhombe uko? Aiwa, pari zvino kunenge kwakati zero handina zvandiri kunzwa kana kuti kungovanza kwavo vanhu avo vachisataura. Asi pamashure apa zvanziitika kakawandisa. Pari zvino zvaamboti zero. Okay. Kana muchiri kunyeuka zvakanaka pamashure apa ndezvipi zvimwe zviitiko zvakaitika? Pamashure apa pane mbudzi yaiteverera ane shopu kuBF ichitaura kuti ndoda mapatsi angu. Saka hatina kuzivawo kuti muridzi weshopu iyi anonzi hani because parefu nesu. Asi vagari veko nevamwe vehukama vaitofonawo kwatiri vachitumira maodhi acho. Saka hakuna zvimwe zvandakazonzwa kunze kwenyaya yepamapu yetengi raichigaropa nembudzi dzaiteverera vanhu nembudzi yakanga ichikumbirawo mapatsi ayo paSt George pacho nekuBF. Handina zvimwe zvandakazonzwa. Okay. Aiwa, tinotenda sekuru maita basi. Aiwa, nesuwo tinotenda munomena. Naika. Okay. Vandiri kutaura navo vanonzi sekuru Mvurumu vari kutsanangura ivo kuti aiwa isusu semhuri yekwamvurumu hatisi kukwanisa kuti titore chitunha kukwekwe mochari tivige nekuti mapatsi haasati akwana. Vari kuti zvakare pachiitiko chakaitika paZhombe paJowero apo chemurume anonzi Funwell akafa 4 days ago akaurayiwa akabviswa chiso chese. Vari kuti mafingerprints akabata munyaradzi ndiwo zvakare akaonekwa akabata chitunha chavamwali. Saka iko zvino nyaya yese tasira kumapurisa kuti tizive kuti zviri kumboitika kunzvimbo yeZhombe. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, Sly Media TV, building bridges. Sly Media TV,
building bridges.